Ndine boys zangu ndakachikora ndine boys zangu taura nyaya totinzwe ziha haya tambuka kwandiri nhasi boys gauti sekuru ndatovharira kamwana sekuru pepe ndakutobudisa dzini takuda kutoita chirungu waiziya unoziva mwana azongodaidzira kuti hanzi I don't smoke waiziya ndikuti I don't smoke ndabudisa vodka here chichi kuitika chichi ndopenda zongona chongoti kuna sinako idiki zvoti kona rinenge vodka handidhisa mwana abva ndiramba shamwari zokuti kona nini one solution andiri kutogaya ka ndikuenda kung'anga sekuru kwasekuru ndunge ndonozvivharisa but bobi uri kwangu zvifeche zvezvo kune kumwe kuromba ka kusingaiti ukarombere sini chimbogaya udonzo nenyoka muteni unopedzerwa asha dzese nevanhu vemuraini shamwari ye nemaomereketa zvinhu izvi unokuvara wangu funga futi mda sikirira makuitira ndosingatomboichewani ochinjwa nebhebi tochinjanisa mabhebi kana tikwenda noita zvomva zvatange mnhara makatonodyiswa kamuso kedzvinyu aiwa kana maya izvi taramba izvi wangu kona tichi kwakuita kuka ndokuzura kana ari madrugs ka inolorara umwe mvura yakawanda ngoziva kutamba ndokukanga mbeu manje iwe mukafunga kuti ndingadogara ndisina chiki nini 5 fingers munoiziya here mimi mudandirove 5 fingers mimi zvibude sekuru ndajamuka ani manyoka ndi anorara kuseri kwetu imi kana muri kurwadziwa neandiri kuita endai kuchipatara because inini ka andikwanisi kubatsirai ende mimiwo futi hamusi kukwanisa kundibatsira saka i00 mdara bobi zvamukugaya izvi kaizvi azvibude zvinonopinza pama1 mamwe asingaiti so eutori mumwe wambotenza wakadaro utombogaya ka2 nekuti inhandisikuona zvichibuda fadha kona chika meditation yandinayo panapa yakaipa waizi gaya unenge wanotora sini rako iwe ubva wasvika bhibhi richibva rakubuka futi unofila sei ndokufara wangu kona chika navaraini unogona kutongotisa waiziya because ni pese pandoenda kuona ngati chingovhura mapunchline because iwe unenge unenyoka mndini unenge une masina ekuwanda mndini waiziya mukama matoperera pane bhebi 1 zvaro izvitomboita iwe dautoramba wakadaro dautotasunga dzisimbo ekete because unotowana kana rimwe bhebi rinotoda kadora ikatotangira kutekenyedzwa ekete ayo boys mukaramba muchisasa muri kusasa ikai ndomutsa maoko nemumwe munhu kanigari ndabva panapa zvizi zvakanaka nini ndakuenda kunoona sekuru ndunge ndopiwa mushonga wangu ndokudza sini rangu ndotora chimoko changu imimi asotwa ngaarutse kanibve panapa I'm signing out. Ndauya pano ndine dambudziko guru randinetsawo ndinoda rubatsiro. Ai muzukuru nyaya yako ndaiona usati wasvika pano. Ndinokuvimbisa kuti azvipere zvakadaro. Mushonga wandichakupa une terms and conditions zvinofanira kuitwa nezvisingafaniri kuitwa. Asi aiwa ndinokuvimbisa zvinhu zvikarurama zvisina chakambotishatii. Aiwa muzukuru iwe watobatsirikana. Ini sekuru ndinotoda muzera wekupedzisira chayo wekuti ndinenge ndine dzoro rebanda mukombe chiranga marombe. Hei muzukuru, tora mudzi mbiri idzi, imwe unoichengetera mumba, asi imwe iyo iri pane jira dzvukwiro unoikanda mutsime. Mutsime raunoona kuti aiwa iri rakadzika kusvika pamuzera waunoda. Wabatsirikana muzukuru, wofamba zvakanaka. Aiwa, tatenda sekuru. Mune dzimwe nhau dzezviri kuitika mudzinharaunda. Tine mukomana ari kupomerwa mhosva yekubuditsira musikana waaidanana naye nyoka mushure mekunge arambwa. Ngatinzoizvizere kune mukomana achapindwa. Taura nyaya totinzwe ziha ari kukwataura konai wesha uri kukwate asi kukwate epana patidi zvekukwata-kwata totanisa maholda uyo muone ari kukwataura kokuzopusa-pusa so uri kukwate.